Mwakaterera kudaiso panguva dzino ndiyo channel yenyu inonzi Kulian TV patinokupai ma-updates now nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika munyika yekwedu. Meanwhile, Zimbabwe has introduced new rules that force foreign-owned business in certain sectors to give up most of their ownership to local citizens within 3 years. From December 2025, affected businesses must hand over 75% control to Zimbabweans by 2028 or shut down or leave the country. The law mainly affects small everyday businesses such as saloons, bakeries, transport services, retail shops and artisanal mining, which are now reserved for locals. Large foreign investors can still operate if they invest large amounts of money and employ over 100 Zimbabweans, while sectors like banking and large-scale mining remain open. The government says the move is meant to empower ordinary Zimbabweans. Through critics fear it could drive investors away. Chekutanga chichaitika ndechekuti muchasangana nekurasikirwa kwemabasa zvakanyanya because munhu anenge achitoti ari kutoemploy. For example, if you ever go kwaipo kunonzi kuma tuck shop muHarare, unoona kuti variko vakomana vacho vanenge vakatoemploya zvekutoemploya zvekurevesa. I understand kuti kune vavo zvo vanenge vachizoshandiswa zvema-cheap labors vachizoitana sei, vamwe vaitaura vachipopota vachiti that sector iyoyo inofanira kutorwa because vakanyanya kuemploya team rakawanda, ma-allowance ariko kochi aina handichazoziva zvimwe zvine zvakuti vanhu vanenge vada kunyatsokuedza kuita sei, but chandiri kungoda kungoonesana nemi panapa ndechekuti zvinokonzeresa zvinhu izvi. Zviri bo because zviganandas are benefiting. Zviri bo because zvigananda zviri kutoziva kuti izvo so takutonosvika tichimora kwese. Panonzi mese anzi zvekutaura anzi ED ari kucreata ma-millionaires akawanda. Yes, it's true. He is creating ma-millionaires in his own way. Ameno handizive kuti how, but ndo zvavanenge vachisimbisana. The likes of Scott Sakupkanya, he is a millionaire, but millionaire wacho hausi kumbori we fair so because takutarisa ma-millionaire ari kunzi akacreate kwa acho. Apana yo wakatarisa munhu akaita saChivayo tonzi acreate kwa millionaire. Come on now. Chivayo sisi ndine kumuziva kwati tinotoita kubva kudhara yanga ngori millionaire. Tingati millionaire weya wacreate kwa munhu angagwa kaiso. But vanhu vakaita seivavo ndo vanongotorwa vagara vari kuzvitirawo mari dzavo, vari kuita madhira avo, vongopinzwa vongoiswa mudhuze frontline. Vakomana tavaitiswa mari, vakomana vaitiswa mari nanhingirikini. But we know the truth, and the truth is nzara inongoramba ichingotsemura munhu sezvaingori izvozvo. Imwe nyaya iri kuitika ndeyekuti capital munyika chaiyo vanhu vachatanga kutiza neimari dzavo. Like handiti pamatoudzwa kuti kana uripo tanga kutopa 75% just like maHarare, because tikuranda shop, I'm running a shop. Saka ndoipa mahara akakune munhu because muZimbabwe I want ownership of that shop. Ndo zvazviri kureva here kuti i sector rato reserved for locals. MaZimbabweans agara vanhu vakaoma musoro kudhara. They believe kutomuka kusena vachienda ku 9 to 5 job rake, achitomuka kusena 8 to 5 job. I mean achimuka kusena achienda basa yakasunga tie boss chichi achipowa $300 chake per month, atori okay with that. But these guys are nekungwarisa kwavo, they know kuti aiwa vanhu ava vedu ava vakatovharwa and the fight iyoyo haifi yakapera. Mnangagwa is failing to create jobs for people. Now vakuda kuchipinda kune tuma business togara turipo kuti hai mimi malocals acho tore mukana ndenyi. Kuchachemwa mabasa acharasikirwa nevanhu kana kuti vanhu ndo vacharasikirwa nemabasa avo. Zvekuti ameno kuti tichanyatsoita zvekuita sei. Ma-investors mamwe vachatombotanga kuvhunduka kupinda mune nyika iyoyo futi because unenge waunzi iwe ngatiti onai pavagumira unenge wakuvhiringidzika. Saka mamboemploya vanhu kugumira panhamba yakadai soko kuzosvika apa hatichatrustike. Vanhu vakutotya ma-investor anenge akutotya kupinda kunoinvesta munyika iyoyo. Muri kuzviona ndo imwe nyaya inenge yakuitika ipapapo. Kunosara vamwe varipo zvavo, but even patax pacho inenge yatopa risk. Toziva kuti mutuli mwe anoroverera matax ake achiningina, but those guys vanenge vachirana chinhu zvavo from kunzava indononga vanga vangopinda vachingozviitira mabusiness avo. And ma-skills, the other thing ndataurira nei panyaya ma-skills. Mazimba ma-skills akawanda hamutori namo. Ukangomuka uchingoenda kuchikoro usvika form 4 5 levels dzako, but you know nothing about kurana business. Hakugone kana kuita kana anything chinotobatika kuti utonzi at least this guy akuitawo this. Brain dzako dzakangogadzirwa ngorowa wakangopane bit kuti chingoenda yo usvika wotonoita lawyer pabasa nekuteerera. Wakagona kukrema ma-words stereke, saka ukasvika ukanzi sumudza chigubhu choendapo ronga zvinhu zvimusherofu udai ndo zvine zvichingozikanwa kutozoziva kuti aiwa
but panapa ndiri kutori nigirikini mushop mandiri musupermarket ndatonzi ndiri ndigeze macarrots kaya anorimwa kaya ndinogona kutoita dhiri nambuya wangu kana mupana wangu ari uko ari kufamu akarimawo tikatotanga kuuya ndichinotengesa kunoko pfungwa dzizo mune musina zvezvinonzi ndezvechirombe zvebusiness haakana haiwa ndezvavanhu vasina kudzidza ino kudhara ndozvaita mabusiness ndezvavanhu vasina kudzidza but vanhu vazhinji vacho asi ndakamboona rinoita millionaire nekuwana salary cheche maybe millionaire kumasalary muzimbabwe ameno maybe the likes of anagwa matanga maybe but zvinenge zvitu zvesalary cheche here panigirikini pane pari kunetsa so ndo zvichaitika kuchachemwa benzi vamwe vachibenefita ende usatarisira kuti iwewe uchabenefita ipapo uchaona kuti masmall ndigiri nacho iwayoka anotanga kunomhanyirwa nevakomana vanenge vakaningirikina vemusangano vaya ndivo vanenge vazoti isusu vanhu vemusangano saka pana zvamunotiita pfeka regalia kuti vabenefita zvese like what they've been doing for the past ameno makore mangani handimukuzviona but in short what am I saying here? The regulation appears aimed at rapid economic empowerment and reclaiming economic space for citizens, a legitimate political goal, but the main risk are loss of investors' confidence, operational disruption, rushed, opaque assets transfers, and short-term job losses through their policy design. Transparent valuation phased and conditional transfer tied to capacity building, protection for workers, clear exemptions, and active engagement with investors and donors can help achieve empowerment goals while limiting economic harm. Izvi zvinotoita kuti vanhu vaningirinde but I'll come back tichaonesana tichataura nezvazonyaya yacho zvakakosha kungozivisana because zvimwe zvizhinji zvine zvichiitika munyika and you find out kuti even panapa paYouTube such information yakaita seiyi haumboiwane kwese hauiwane kune munhu nje because vane dzavo dzavanenge vachida kumhanyira and hainyanya kutoteerwa nawo yakawanda so kana muchinge muchida kuziva zvimwe zvezvinhu zvinenge zvichiitika munyika umu zvatinenge tichiona kwakutongokumbira kuti mutongosiya malike at this video ndozviziva kuti muri kuzvifarira nyaya dzacho ndokupai because a lot is going on honestly.